Inini ndakasungura madrugs. Asi madrugs aya angari angu drug abuse ekubhema. Saka ndiri munhu tinogona kutotenga madrugs $50 to just spend kuti ndidhakwe ndipinde mustreet. Raphael Signs, a specialist in designing, printing, signage, or vehicle branding, 3D signage and window branding, indoor and outdoor signs. For all your banner designs and print, contact us for a free quotation on the numbers on your screen, or email or visit us at 91 Livingstone, Corner 8th Street in Harare. Raphael Signs, our portfolio speaks for itself. Ndinokuchingamidzai pano paSly Media TV. Zita rangu ndinoitwa Pelagia wekwamupurwa. Ndichikuchingamidzai pachirongwa chedu Home Away from Home. Icho chirongwa chatinoona mukana wekutaurawo nevasungwa mumajeri akasiyana siyana. Tichida kuziva kuti imhosva yipi yakaparika kuti vagopinda mujeri uyezve neupenyu hwavo vari mukati mejeri. Ndisati ndaenda kumberi, tiri kuona kuti maprograms atiri kuisa muri kumaona ende rambai muchimaona. Ndichidzoka zvakare muchirongwa chedu panguva ino ndaona mukana wekutaurawo ndinofunga mukoma kwandiri kuti tinzwe kuti imhosva yipi yakaparika kuti vazopinda mukati mejeri. Ndinokuchingamidza mukoma. Uri sei? Ndiri right, muri sei? Ndiri right. Ndasi ndakushanyira kashamwari yangu. Mandishanyira. Ndakushanyira. Ndinofara utongoshanyira so zvinhu zvinotombonakidza. Zvinhu zvinonakidza inombodzika. Sechekutanga ndikada kuziva zita rako nemakore ako ekuberekwa. Ndinonzi Nyasha Prudence Tapfumanei. Tapfumanei. Ndakazvarwa 23 November 1997. 1997. Saka makore mangana munhu wa 1997? Kushandira 27 years ndine 26. Ne26. Birthday riko rini? 23 November kupera kwegore. Kupera kwegore. Takanochivharisa. Zveipapo. Panguva ino ndikada kuziva kuti Nyasha kana kuti Prudence imhosva ipi yawakaparika kupinza munhu ari kusekerera kudai? Kunge ndiri munhonga ndichiri kurangarira kuti inini ndakasungura madrugs. Asi madrugs aya angari angu drug abuse ekubhema. Nekuti basa randinoshanda ndiri mustreet. Saka ndaida kuti ukwanise kushanda uri normal. Ndingochida kurova madrugs kuti ukwanise kushanda nevarume vakasiyana siyana. Muri mustreets muri kuti munoita sex working and metai vendor ipo paya. Saka unongosingatozoonogone zvekuti unomira mustreet uri normal uri because udora ndimwe handiti sei. Unongoda kuti uve firm uve strong. Nekuti zvatisangana zvomustreet zvakasiyana. Saka ndiri munhu tinogona kutotenga madrugs $50 to just spend kuti ndidhakwe ndipinde mustreet. Saka ndichiri kuremember uri musi wa 20 January ndakatenga madrugs 50 years. Iri Saturday. Ndikatoti dodzo vangu vandoronawo madrugs kuti tibheme tiende mustreet. Madrugs amakatenga ndapa? Crystal meth. Iri kurambwa yacho iyoyi. But tichingorwera mudzimba tisingazve tipana tabuda panze vanhu vasingakwanisi zva-identify kuti tinorwa madrugs kana tamustreet. Ndioguka makafela. Vanhu vanozoti mutoriro but zvakasiyana usi mutoriro. Mutoriro cocaine inosanganiswa nesoda. Then guka ndo crystal meth. Vamwe vanoiti dombo, vamwe vanoiti nhendende, vamwe vanoiti uwe, vanoiti guka makafeli. Saka zvisinei hazvo ipapo ndichingobva kuti ungonotenga madrugs. Ndautega ndipinde mumba ndimboita nonzi jumpstart. Andimota ino jumpstart wawo. So katika tipinde mjumpstart tikwanisa kupinda mubasa. To make sure. Tipa pe jumpstart pakabva pangoita noku. Because I rent deka. Pakabva paita noku padoor. Adakuzoti ndana but munhu akangonditana kapatakanovhura ndopakazonzi mapurisa. Saka nini neurudeness wangu handinawo ndakabva ndanovhara door. Ndobva waripusha door ndakabata madrugs mumaoko. Asi vamwe vangu vaibhema vari mukati. Nandino neti vasikana true.
vaitobhema vari mukati zvorati takatomboti vamwe kutotsomwa kuti polisi tikatomboti fala pakutovhara dhoo zvikanzi mapurisa ndobva tovhura mukati ndobva tasei ndobvapinda. Apa mai vakupi pazvaitika nzvimbo yamamuri? Ini ndogara mutown kuma-avenues ndokwazvakaitikira. Saka wati ndakati ndiri kutsomwa nyatsoksi chichaitika ipapo? Kana zvazvo kutsomwa ka unenge fuzi pamwe zvawanzwa padhoo unenge waita maonzweranzwera sirizvo zvoti pakatombonoka vanhu ka takatombotanga tatombodzima malaiti chinonesa manzeve pawindo padhoo kuda kunzoti ndiana kunoka masteps here ichi dzaiva nguvai kuma-8 dzemanheru. saka bva tisizongovhura dhoo mapurisa abva tozongopindawo vari pakangopinda wakanganangona neni havana kubata vamwe tuwai because ndandakazvibata maoko zvinhu zvozvo semunhu angabva unotaura tini ndonotaura tini shoti ka vanhu vangatoudzwa. Alright, mapurisa aitoziva munhu wavo wavaida ndobva tosvika zvishova tonina zvinhu masiri nditori nawo wakatobata. Ndakatomakera muruoko pakano ndakabata maoko ka vakabva tanga inini ndakazonoda unopinda mutoilet kunyepedzange ndiri kunzwa weti uda nomakanda muchemba. Mapurisa ati hauna kuchemba kwaunoenda dzoka kuno ndikambodza kuda kumadya zvikanza kuna zvakadaro dzoka kuno hakusi kudya chinhu ndanyepedza kudya dhonanzi randadatenga ndobva wazomatora madrugs ndiko kubata kwakaitwa nemapurisa. Saka pakutibata ndobva vazotora mafoni edu vada kuziva kuti ndiani anokuita zvakada anokutengesera ini polisi yakandorova wakarowa nekuda kuchengetedza nditengesera ka ndakanetsa kuti ndinge ndichivaudza kuti ndinhingi ari kunditengesera ndinhingi akunditengesera ofuchi zvavo zvakaipa kuti ndinge ndichimuviga nekuti panguva iyo ndaionenge ndikutomushiridha ikoko munhu achanditevera oti wandishiridha waita sei takabatwa tiri 3 ndokubatwa kwatakaita tikaenda kumapurisa asi tasvika mumapurisa kuya ndichikurangarira madetective akatisunga saka patakazosvika kucentral paipa taifanira takasungwa tiri 3 but inini ndakaona kuti kubereka vana vevanhu ndoti vaimba mangu zvakaipa vanorova madrugs but zvinhu zvavanokwa ndini achingotenga zviri mumaoko mangu hazviiti. Polisi paikada kuva isikuda kutishiyanisa madrugs aya ndikati no mama wana aineni itai kuti nini ndindifese ma-allegations aya because mama wana aineni musati mama wana ananhingi zvoti vanhu akatosungwa navo vakavabudisa vakabhadhaswa mafaini vakaenda zvekuti kuti ndofunga vakatozodzidzawo kuti madrugs akatongoipa kutongorova notoni chero inini ndiri pano nanhasi ka ndatongodzidza kuti zvinatsvaka rimwe basa remustriti remadrugs riya handida kuziva kuti ndichagara mujeri. Alright, Nyasha, tiri kusvika kwese ikoko tita kunyadzonziva kuti paipe wazobatwa waenda mukoti uchinopiwa mutongo wako iwewe wakapiwa mutongo wakareba sei? Paindapinda mukoti pekutanga ndakanzi muswa rikuvhumira ndikuiramba ndoda kwakudhakwa ndaironga hora kuda kufikisa mapurisa mandati ndikuiramba ndati ndikuiramba mutongo akangonditarisa so ndobva tanga kuseka mba ndazoti ndikuivhuma ndobva ndazobvunzwa nemutongi kunzi waizviitirei nekuda kukochwa kwatinenge tiri kunoku kujera nzi nozodai ndabva ndati munhu angandikecha ngaya nemadrugs aya handa kuzoti defense yandaipaka yaizogona kundiroverera kundinge ndiri mukati. Wati uchikochwa ipapo wati uchikochwa amboya mujererewo? Aiwa no tasi ndakagara remand long remand wakambogara remand sati chingonesana nevamwe kuti mhosva yangu yakadai sandopata yaudzo bana ndakuzoti maudziro andaitwa ka anogona kuzondiroverera noti ndandanzoti vamwe vangu ari vemadrugs varuda necommunity service macommunity service ka but inini panakanopa defense yangu ndakati ndine munhu angandikecha munhu yakajamba nepawindo pakapinda polisi ndikazosara ndini ndakabata zvinhu ndaitange ndikugona defense handikuzvipa handa kuzoti ndaizviroverera kuti ndichanzi nditori supplier to the community nekuti kana ndakakwanisa unotorera munhu madrugs panze ndichimuunzira kuti abhema ari mumba ndikutomusupply kuti vasikana tuweva
ndano vasikana vana ndavabudisa mukoti ana muna mutano nezva ndakavati madrugs andabata nawo ndemheni yandikesha Alright. ndada kutongoipisawo womu Wangoimpisawo umwe. kuti ndiclient yanga yaita se Yange. yandikechawo ikajambo nepawindo ndikasara ndemadrugs sezvo ndaibva nomatenga panzi nokuti matauro andakaita ndakafunza kuti pamwe ndogona kubuda necommunity service andakuzoti magistrate andudza muromo kuti you are too dangerous to the community because you were supplying drugs nekunotengera munhu madrug uchiya uchimupa nekuti magistrate akabva andudza muromo kuti are you not aware here mumatv kuti every day and night president vanotaura nyaya yemadrugs but you were supplying ndopanakabva ndanopiwa mutongo wangu nokuti pandakatopa koti zvichemo zvangu pakanzi mitigation ka ndakati pamwe koti chazvinzotsitsi kuti ndina mbuya vakastroka vandochengeta ndine vana vandinochengeta koti ikabva ngoti zvisinei hazvo hazvina kuipa tazviona kuti tine vaunochengeta ka asi nekuda kwekuti you were supplying umbo chero usipo hauti wakwanikidza kutengesera vanhu but munhu anorova madrugs arove madrugs esai you were supplying to the community vanhanzi wakagara mwedzi mungani parimani vanati 2 months vanhanzi 2 months zvichadzivhisa vanhanzi 10 months but 10 months andakatongerwa vanabvisira 6 months ndavanhanzi effective to save 4 months dzo dzandakaya nadzo pano pachikurubi uri musi wa28 march ndikatopika chirango changu ndichichipikawo ndirimomo muchirango changu Urimo muchirango chako. ichingochimhanya ndiri momo ndichigarisana nevamwe vangu zvakanaka asi ndirimomo muchipika chirango changu vanangosanganawo nenyasha dzamwari noti zvinoitika muupenyu vanhu zvinongosiyana unogona kungosimudzwa musoro paunenge usingafungiri ini nanhamboziva kuti ndichasvika level rekunzi pajere nezera rangu ndokwanisa kulidha musungwa wese nenhambe vasungwa nenge vari pajere nekuti ndasvika pakutonzi ndiri blue stage ndolidha everyone pajere every prison officer chinhu chaari kuda anotangaudza inini every duty ruda kuitwa pajeri prison officers vanotanga vaudza inini of which ndakabva ndatozongodzidza kuti nditori nemaskills eleadership mukana nekuita leadership uko kutungamira vanhu nditori nawo utori hai because ndakatozvona nditori mujeri noti ngatasa ndiri mujeri vanhu vandina vamwezerana mama vedu vanhu vakasiyana siyana every day but vanhu vese vandofanira vapinza muroute 1 zvoti zvikanzi nyasha chakati choda kuitwa nenguva yakati svika nguva yakati Vanokutemba. Alright, nyasha. Taona kuti pane ma-leadership skills. Zvirava kuti pamwe vamwe vanosati leaders are born, vamwe vanoti leaders are made. Saka isusu toda kuziva kuti nyasha kana kuti prudence uchikura iwewo muchidimbo toda kumboziva background yako. Uri mudiki upenyu hwako hwanga hwakamira sei? Una baba namai kana kuti hatizivi kuti akakurera wacho upenyu hwanga hwakamira sei? Kana wakasununguka kundudzako. mungwanashiya noona kutaura zvimwe uchisiya handingazotaure zvese zvese isusu ndingati nini tiri vana takazvarwa namai vedu but mama wangu ndobva wanoroorwa wandinoti ndo baba wangu is not my father munhu akati adoption father tivana takura chingochengetwa nababa ivavo vachiti trusta inini ndaitotrust because I'm a twin nditori twin ndatongokuriro life iri boy tough ichimbooma ichimboita sei zvichimbogwambo zvichingoitawo sei uchingoshingirira but ndikuchikoro ndakatomboitawo prefect kuratidza kuti maleadership skills anenge agara ngoripo kuchikoro ndaitombolidwo ndichiita sei zvangosiyana ipapapo. Alright, waito leader. Ini ndida kuziva kuti saka munhu aiva prefect achilida pakuzonoshanda apa kuti ataivhenda chii chakaitika? To be honest with you ndezvekuti kuti munhu uzoita taivhenda inini vamwe vanoti masituations anokonzera but nekuzogara pasi uchizoona ka ndinenge asi masituations inonguva dzekushanda 1 2 kana ukacame across maabusive marriage unopedzisira watokuita kuti mbanje akwanise zvina ndingoita zvemariri fast mariri fast ngoti take money ipapo aumirire kuti mangwana ndichanzi payslip gadziswa chiaiwa fast money because nenda kuda kushanda netime kuti ndigozive ndingada kumira because vamwe vedu azvitaura nekuteti vamwe vedu kamimomo tiri mustreetani sama vana mabirth aukwanisa kutsvaga mari aukwanisa kutsvaga basa usina birth
according ma-backgrounds. Saka munhu anozoona kuti kuzvina kuti ungonoita uri kunongozvishandiro zvinhu zvangu usina chitupa isina chii. Vamwe vanozongonoitawo malaki vari imomo zonga unoclient inoti ndokwanisa kutoresa zvinhu izvozvo. Saka iwewo mukesi yako chii yanga riri unongo here kana kuti? Mwanati nini ka kupinda mustreet ka to be honestly truth ka nini ndikatanga iri nungo ka ndinenge ndichitotaranted nyebei ndiri munani pamuromo andigona kushandidzana nevanhu ndine pamuromo pakaipisisa ende ndiri munani masensitive natures. So atongozogaya kuti uzoshanda pakambani ka unopesa uzongosungwa ngonhonga ari chinhu ongorova munhu oita sei nacho ka. Sana uzonange pamwe mustreet ukazongora masensitive nature mustreet ana basa because munhu anenge achikukuavoid ngochikuitawo basa rako noti uri pakambani ukadashandisa masensitive nature unogara wakadzingwa uri munhu ane hasha munhu ane short temper wazvona kuti hai handingashande nemunhu azvinozondiremera. Saka ikoko kumaclients kutonzwa kuti vamwe maclients anouya ovha ati handisi kukupa mari yako, umwe ovha anyepera kubuditsa banga, iwowe waizvidhila nese nyaya iyoyo. Zvinoitika ka mubasa redu iroro tosangana nezvakawanda nekunyeberei zvimwe dzenguva tochengetwa naMwari. Ndo the reason paipa ndikudzokera tichizonotora madrugs for confidence yekuti masituations obuda nebanga munhu anombomaita amwana paipa panozonoona varume vachinzi buda bhadhara mari ungasei varume vanongasikara kubhadhara mari. Not imagine kuti murume anogona kuti ngokudza murume kuti it's like misandataura nyezvo vati kumadrugs kokuti tizotora madrugs ani ndotaura nishoti kuti vazhinji vanonga vapinda musititi vasikaro wemadrugs but iwo neproblem yaona yemulife mako konoyambinga yobva yakuoffer 200 yobva ti ndoda kuti usnife cocaine nema100 ndo zvinoitika kuti vana vazhinji musititi varove madrugs but community panze vazhinji havazvinzwisise. Unoshamisa kuti mwana wako akangotanga kuenda kutauna kutanga kurova madrugs akuita sei vanisikana kazhinji vanenge vakaofwa because of situation ndekuti gogo wangu ada mapampa gogo wangu ada kadlasi nini matangirana akatoita gogo wangu ada mapampa ndiri muna nevana ndasvika pakuti torwa vana vana vakaenda kumba mene kabva kutongonitoda vantinini ndoda kupa 500 all night anotoenda neukresta hotel kune kuchodhura obuchiparofong wacho vanenge vatori vanhu kuti vanotori marespective person but vanenge vachitora chi madrugs ani but anenge vada kungokupinza mudhiriroro saka tengosvika obva ngotenga usito cocaine basi ovanzi $100 ukasnifa cocaine ovaitora. Saka nekudaro chidaro topesa totora addiction chi yemadrugs aya tatokwanisa kutoma roles eta uya manje anozanga kuzonyima mari nenda kushandisa kaspirit ndotombopuwa mari yekuti ndisina zvandaitwa ndichikusnifisa madrugs. Saka anenge iye kuti achikona uchisnifa anenge achiti zvinomubatsira chii? Kune vamwe varume vanonakirwa nazvo ndongoti like akuinitiate namadrugs kabisira kuti anongonakirwa nongojoinisa munhu madrugs nenzira iri easy because anozoti ihure rinoda mari yekunyengwa nogona kuyiramba saka iringomutora tingorova because nemwe anenge achida akambani saka pakambani vane madrugs ka ingada kuti uchirovawo pamwe unenge uchingarova nopesa kuti uzongorovawo because what you want is money. It's money. Wataura nauye vana ukati vana ava ndevako saka wanga wakamboroorwa here kana kuti? Inini ndakatombogara mumba pekutanga but ndakagara mabusive marriage avana kusiyana nazvo. Aikurova aikuita sei? Aikuabhusa sei? Anga singarovi kuabhusa kwemarriage kwakasiyana. Kune mumwe asingarove but mavara anenge achibuda mukanga make plus ndanchiri mwana mudiki. Angone makore mangani? Ndashandira 17 saka ndakwanisa kuzviendura. Ndakangozvidza murume kuti ndogona kutoenda ndikati noita chigandanga chiya chakati ndoenda ndoenda because ndaizvitemba kuti ndinogeza ndizvesa angazvishiya munhu anondimiso vanangokuitwa imba yazvo. Second ndikasangana nesame situation zvoti ndakangoti endapo natongoti zvembangu nini hazvisi zvangu ameno kana zvisazove zvangu kumberi but panguva ino pazera rangu hazvisi zvako. Gogo ati gogo vanorwara ava ndimai vamai kana mai vababa ukama wako nagogo? Ndimai vamai. Ndimai vamai. Ndimai vamai vamai. Amai vamai vamai. Alright. Saka amai nababa vari kupi? Vapenyu here kana kuti? Mama vakashayira 23. Alright. Vane makore 23. 2006. Kodedi? Biological father ka.
wani kuti ndiye biological father ndiye akatikura akatotichengeta akakwadoptai. Alright, panguva ino tichange chikubvunza nekuti tida kunzwisisa panyaya dzemadrugs idzi. Chakuta muchidimbu kuti chii chinenge chinyatsotomboitika panyaya dzemadrugs. Pane pawatotidzidzisawo kuti crystal meth nemutoriro zvakasiyana. Chii chinenge chimboitika mukati muupenyu hwemunhu. Ndinzwa ndikutsomwa, ndikuteerwa ameno. You can just tell us ipapo kuti zvii zvichiitika mukati meupenyu hwemunhu. Zvinoitika kazhinji ka madrugs apane paakaipira nepakanakira. Kuti kana ukatanga usingarowe madrugs mozatiti tiri vanhu tinogona ngofungira nawo kuti uyu anenge andituka, but manje pamadrugs ka the more unoona vanhu vakaungana vakakutarisa ka ndokwatoti kutevera kuya kuya vanenge chikutevera unoona kuona vanhu vakangomira vakakutarisa ka wakuti believe kuti vane zvavari kundirongera pamwe wabva kuba kuona vanhu vatobayibaya mafoni avo munhu ane zvaari kuzviitira kubayibaya foni yake iwewe ndopatoti kutsomwa kutera iwewe unonga konenge munhu ari kufondera chi polisi kana munhu yawo yawabira unonga konenge vatoshi musquad mwechete saka vanonga vakuvhurika ndizvo nongotanga ngofungira kuti munhu anenge ada kundita zvakati zvisirizo munhu anenge ada kundita zvakati zvisirizo munhu anenge ada zvototi ndopamuzona kazhinji zvinonzi vanhu ndova madrugs akresi wakapedza kuzvoraya kungofungira kuti ndinenge ninganondiroya ninganodai drug racho pacharo tori bed nekuti zvarinokupa confidence zvese zvarinokupa ziya rakashata rakaipisisa. Saka e50 haya waisaiipera one day here kana kuti e50 US madrugs akwai. Inini ndaitenga nobva ndazivikirwa kutenga drug zvaipedza ukiri ndotenga madrugs angu stay alone ndikangorovo handizi mune mashamwari pamwe anenge angoyo musiwo ndichikorowo ndiri ndega ndozati wikirindora tese achashande madrugs because nditori mustiti drug ndakatopesa ndatozongorisawo mubudget yelife yangu. Alright. 50 years yemadrugs maipisa mudara hakusi kupisa kunenge kusaziva plus nekuti moza chimwe dzenguva vanhu vanenge uchitamba navo ukatamba with bad friends ka ndokwazvinopesa zvangoenda ndokwazvinenge zvangoenda. Alright Nyasha, wazopiwa mutongo wako wamukati mejeri tiri kuona pane pawataura kumashure ukati ndakatonzi ndana gogo ndilide ezvezvo patazviona patasvika kuti aiwa munolidha pane maprograms anoitika mukati mejeri akasiyana siyana. Iwe ndepi program yauri kuita uri muno kana kuti yawaiita nekuti watova kutobuda ka? Ini program yandaita ndofunga zvimwe zvinenge ndagara angati ndakaita program kana chikuruka because ndagara ndoruka ndoita makeup ndoita massage andakwenda kuchikoro but zvinhu zvangokura zvingori mumaoko mangu but program yanangoita panapa inini ndofunga ndakatodzidza pano ilesson healing through forgiveness ndakatograduate akatoita certificate of that zvokutoti ndakutongoti sori pamwe panze zvikatofamba mushika ndotogona kutonotsvagawo basa kuma-NGO company ndichidzidzisa vanhu kuforgiva kuheala through forgiveness kukansela vanhu zvendakutoziva pana kuti ndatoye kansela kune mumwe munhu anenge ane zvinenge zvichimunetsa mulife make ndakutokwanisa kutogara naye ndichitotaura naye ndichitomukansela muchimukansela. Ndezvipi zvaungade kudzidzisawo vechidiki vari kunzoko vari kuita zvemadrugs izvozve vamwe vacho even kunyaya dzekuti wataura ukati kuthigh vending dzimwe dzacho inungo munhu asingoda kushanda saka inguva ino leader kana kuti toti mukuru ndezvipi zvamungada kudzidzisawo vechidiki vari kunzoko vari kusangana nedambudziko iroro kuti nhasi makazopinda mujeri nokuda kwezvozvo? Inini chandakatotsinya kudzidzisa ndinotanga kutaura kuna namai nanababa kuti takagara kudzimba ka ngatinamatire vana vedu vasaite mavictim emadrugs nekuti kuti vakaendesa mwana kuchikoro svikamuendesa kucyprus ka kana ukamuendesa kune kuuk kana kuti kupi mwana ozodzoka otsanga kurova madrugs ka unogona kupfumira mumwe munhu roya siri anenge akaroya mwana but mwana ndi anenge because inini chandoza ndechekuti vabereki ndo vanotitongera nzira yedu vana ndongotaura in short kuti patinozvarwa paipa nevabereki tinoendeswa kucrash tonzi grade 1 to grade 7 form 1 to form 4 patinosvika form 4 baba namai vanototibvunza kuti uchiri kuda kuenderera chi kumberi here nelife saka vanotipa 2 ways
there is a left road and a right road. Zvinoitika kuti vamwe nditaura kune vechidiki kuti ngavavhure maso vatarisi kuti kune nzira 2 kuna left na right. Ngasafarire kuchuza left road because left road panotanga kumuona road yacho inenge yakanaka pekutanga uchiona kune mafaro kune vanhu vari kurarama life yakaita seka, but right road inenge ine huswa ichirwadza kufamba. But patinozorama muchifamba muroad yako left wachuza left road ka panozonofamba unosvika pakati paino panozonti left road yakaoma ndopanongatanga kusangana neminzwa nematombo road haichakwanisa kuti inobudika kumberi, but uyo anenge akachuza right road pamberi pake anobva tanga kuona yatove clear road yakutofambika nekuti anenge akashingirira. Nekuti kana uri mwana imbotanga mbofunga kuti mubereki wako nezvari kubitira kuti madrugs asi kurwa nevana chete, mamwe mayouth vamwe atori mafamilies chaiwo kuti anozokonzera kuti panozonzi pakaurayiwa navanhu kunyanya ndo vanhu ndokuadvise kuti vakadzi ngavazvinzise kuti varume vakatanga kurova madrugs ka varume vanotina to be abusive, vakutanga kufungira tiri kuhura uri kuita sei. Saka ina believe kuti tongogara tongosiya madrugs ka chinhu chakatongokosha muupenyu nekuti takatongozvara tisingarovi madrugs tikakura tisingarovi madrugs, but ndinoda kuchiva kuti tonzi toswera takanamwa takastika pese toitenge tamazombi zvinotora health yedu because at the end of the day you end up psychiatric. Iwe mbereki wako akazvara wakanaka pese wato nemaunzu wane mainjuries pese watokomita marobbery suicide because nechauri kuda imari kana kudhakwa pese watora mai yako maplates akuita seka. Saka nongoti kune vechidiki vari kunze uko vari kuzvinzwa zvari kutaurawo madrugs akaipa kunyanya kune vari kuvatengesera. Ngavambofunga kuti ari mwana wako ari kutengeserwa drug nemumwe munhu, how are you going to feel? Mwana wako imbozvifunga pamwe uchiyotengesera mwana ne16 years madrugs kuti ari wako mwana ari kutengeserwa nemumwe munhu unofila sei? Nekuti kunyanya vanotengesera vanhu madrugs ndo vanouraya community stereki because vanofanira kutanga tasa age yevana vanotengesera madrugs kuti vana vakaita sezvo toti ini baba ndotosimbisana kana nehurumende kuti madrugs akashata akatoipisisa zvekutodaro vanhu vanotongonobatwa nemadrugs ka it doesn't matter kuti ndisupplier kana kuti ndidrug abuser ka ina I believe kuti ngapiwe ngaingoitwa mandatory sentence ndokuti vanhu vasiyane nazvo nekuti mabasa akawande kuita kumwa doro kwakaipa but hatingazoti kunoafecta svika paubhendesa pfungwa yemunhu. Vana vakuramba zvikoro izvezvi ma-early marriage akuitika futi through according madrugs. Vana vakutiza namai mwana kutogona kutorara nemurume wamai because anenge achi madrugs they can turn you utungoita zvinhu zvese zvese respect unongositori nastereki. Then kune vemustreet mathai vendors ngatingodzidzai kuti ndinyaya yemadrugs kuti chero mene uchida mari hako ka zviri tingomirira yedu yatinomirira shoma iyoyo nekuti mukudzidza madrugs muchapedzerwa maro wamaro uchapedzerwa uda kumatengesa wauda kusiya kuti utengese mustreet ndounopedzerwa uzongovewa muno mupera kwefirimu racho nokuti chese chakangoipa chinokunza muno mujiri. Tinotenda mashoko ari kubva kuleadership zveshuwa tiri kumanzwa ileadership angu anoda kupewo mukana wekuti mashoko amukade kutaura kune vana venyu nekuna gogo. Just a few words. Inini mashoko andanyanya kutaura kune vana vangu ndoziva pane zvakaitika through inini nevana vangu handingazozvitaure pano pavari koko handigare navo. Kune vanogara navo vanoti basa ravo kundibatira rikuru randikutadza kubata ini samai vavo ndendira mai ndirimo mutauni ndichibata mari ndichiita seka vanditadza kuendesa mari kune vana ndichitemba kuti ndochengeterwa vana but rimwe zuva ndozeti vachafa vari kundichengetera vana ivavo handizozvikwanisi ndiri ndega nekuti basa ravari kubata rakakura kuvana vangu. Saka kuna namai kunyanya ndokumbira kuti vana mai vanenge vane vana vavo ngatibatei mabasa edu tikure tine bond nevana vedu nekuti inini chero ndiri muno mutoshore dai ndakwanisa kuwana vanhu ndokwanisa kuenda neni kuti ndonoita bond again nevana vangu nekuna gogo vangu nekuti nambuya vangu vanhu vakuziva kuti pandaitovaunzira mari yese ndaivaunzira ndichivaendesa kumhondorwa inenge iri mari yemustreet. They believe kuti inenge iri mari yekuruka musoro yekuita zvinhu zvakasiyana siyana kwavari ikoko ngavandiregerere because ndoziva ndakatobuda mamidhi akawanda nekuda kwezvozvo but vanhu vangu ndovada mhuri yezimbabwe ndokudai asi ndoti pasi nemadrugs pasi nawo chokwadi kuti pasi kuti fi ndochinja ndogona kutotaura.
tinokutendai leadership nyasha nekutitenderawo kuti titaure newe nezvese zvawadzidzisawo mhuri yeZimbabwe kuti aiwa pasi nemadrugs. Iyi nyaya iri kufambawo napurezidendi vedu vaMnangagwa vachiti madrugs ari kutora upenyu. Ona izvozvi ukarasikirwa nenguva yakareba dai une vana vako asi uri kuti aiwa ndadzidza kana ndabudawo muno dai pawanawo anoenda neni kuti ndinobatana nevana vangu ndione upenyu hwakanaka. Tinokutenda nyasha. Mhuri yeZimbabwe ndiwo vatana takagara nawo takuvapa zita rekuti leadership. Anzi munomu ndino leader anonzi Nyasha kana kuti Prudence ataura zita rake atarakati zvemadrugs izvi dai tasiyana nazvo. Vana maiwo nanzerera upenyu hwemwana wako. Haikona kuti hautozivi kuti mwana wako ari kurarama sei nekuti iwo uri kuswera uri paWhatsApp, uri paFacebook, uri paTwitter. Hautoziva kuti mwana pamwe anenge achitorwa madrugs ari murumu make, but teedzawo kuti upenyu hwemwana wako wakamira sei. Uyezve ataura akati kune vamwewo vari mustreets vamwe vangu mabasa ekuti unonge azonzi nembinga yatirowe ndokupa 500 zviri nani umirire yacho wauri kushanda nekuti ukadzimara wangomatanga madrugs anozokusvitsa muna taisireva. Zvizhinji zvatadzidziswa neleadership sister Nyasha panguva ino. Panguva ino ndinongokusiyaiwo seSlai Media TV ndichiti musakanganwe kulike, kufollowa nekusubscribe. Tichitendawo vasikana vari pakamera tarumbidzwa naKundai vari kutiunzirawo chirongwa chedu. Ndichakusiyai panguva ino. Ndini wenyu Pelagia wekwamupurwa.